nyazo plata pa street matakisha varangopwanywa kanzura mhe zvaingoita asi tiri kuexpecta zvinhu zvichanaka because pane munhu ari umbonipomo kana ka 50 pund batsirika unowo pane zvinhu zvaya zvisunyazotifambire saka toita zvikanzi tinangoti zvinhu zvifambe because pane zvinhu zvamboitika futo zvekuti pati haichanyazoitika chichichi saka uzona segweja ibho here kuitika nyika yaisubayiririka ingoti nani nani saka vanoita sei manje zvinhu zvichafaya vanodzokera kumusha asi kumboenda kutiperari kune mahora anenge anonaka tiperari ndouku tiperari kutauna after girls right kunechi tenhisi daingorihuri but une tenhisi unogona kutobata baby kunyaya yacho yakumabhebhi futi tinongotaura zvedu apa zvati chiri kutinetsa ndechoti mari ama-us asi kunyatsopinda samabhondi chete ndo akungopinda mabhondi arungopinda iyo kumbeta dhiri rida rufanira kupinda ma-us munhu anga ne 1000 us akatomona panganzi gulani chabudzika ndiani ndimuziye aripo mufesi kuti atofunga maimachi saka mbegi hamuna mari hamuna kana mari mune iko mbegi mbegi mune mapepers but nhasi chimboriburutsa timboni tozoburisa mangwana aiwa kanhasi omamona ndasiya tobhidha mari mune weksutu mangwana hapana tobhidha mari kuti tiburutse mashokurinza usambofa kabhoira toraka brand sambofa kabhoira mangwana tonyatsobhidha zvekuti hapana tobhidha mari kuti bhegi riburuke usavhunduke mufana kumwe mangwana tonyatsoita make sure kuti zvabuda chimbovhura tona chimbovhura che hapana hamuna kana chinhu salif ndokana chikonako uri pakapakapa pane mutaziko pakapaka pakapaka tisi machamene rodi kasatidangodaonoona zviri sei but zvinasva zvinonyatsobuda takutofunga kuti bangoda tiri mapresident because president anogona kuti akandaika kane dhiri kwengona kwaziti uda kuti kwa mp ona takuita musha but zvinozonyatsobuda chichikunetsa kuti mari haisati anyatsobuda kufanira kubuda mari kudafuna kubuda mari 5000 yes ifanira kuya maoko ako iyo ifanira kuya maoko mama hey uneshuwa nezvakutaura shuwa nezvakutaura saka kuti mazano ukangani kokupima chokunenza because unonga uchingoti porora uchingoti bvunza uri ukangani munhu uri kunyenga ndiani ina handani ngochimoko uma next week pakuende ndani chimoko uri unyengani unogona kunyenga asi maigura kwako ikaenda kaiwe maigura kumukadzi wamuntaraunda iyo chimumira nyedzo zvakanama kondovhumira chiko zvinhu zve zvingobvunza aiwa iyo uri kunyengani iyo munibvunza izvo iyo uri kunyengani ndinangu andi kunyenga pa vanhu vangu andi kuziyana navo vanhu vangu andi kuziyana navo uri kungoziyana navo vakandi katsono chakanda mazokwana chakanda kuona omega ukezitasa aro zvinhu ndeupi ndamuzivi muna first anonzani akaenda vanhu vese vaenda kugabaza tu vanhu vanototanga pange kuneka pattern but zvazongonzi nezanupefu ngazvitestibhozana anenge matsotsi but asi matsotsi takatowirirana takatoemberana matiding vanhu tafinhuka ndakatofinhuka because mumwe munhu wandodhirana hana tokubudirira kumadhiri atatichida kuti chingoitawo sehurumende iyo unoshanda kuhurumende totopinda mastructures ehurumende toti imbatutu kabrand karumzune but nyaya yangu yanga iri pamatakada kari kupwanywa matakada ari kupwanywa zvakanzi nehurumende hatidi zvetsvina warumboklina warumboklina nyika vangana magame efuti because vanhu vanototambudzika tatitomboita mastructures and skills chitototi hurumende yakatoti dhakweitoti so hey mawanika zvirwadza zvopanhonga ndakambozvitarisa kuti zvingatazorwadza azvi nyika yacho yakunyatsorwadza yakanyatsorwadza but ndichapore here nyika iyi mashoko unonga ndobvunza amene akatotobvunza akaimimi vekuhurumende kuti mukuziva topone topona
Topona. Alright. Ndimune mari dzese kandi plus yo 5000 yusama manje inenge yakwauri. 5000 yese inenge yaweza. Kutare mbuye une namba yetari. Une namba yetari. Ndina. Oh, saka ndotora akafona yangu namba yetari. Aiwa, adungoti ndikupa namba. Aiwa, tanono mutara zinameja. Ndokafonika ndokagwatika ngoto. Namba yetari unongoti make sure kuti meje mazara. Usumza kamzora atisikukuona. Nai. Salota ndeuko. 0712. Mina ndikupe. Aiwa. Atitezo. Yo because we Gweja takaupa manamba. Unongwangofonera munhu. Ndakaupa namba yangu wangongofonera usina kana nyaya. Kanda kufondera kanda unzwa uri boy. Wafana ngofona kana. Wapa namba dzemunhu wafana ngofona. Ndopa unonetsera. Ndambonetsa. Aiwa. Wapa unongosana na nyaya. Aiwa, nyaya zipiri brother. Fona yangu yakutanga pamwe zvapedza kupata. Tobhuye kare ngepata ingada kuti tikatutaza kuti kaduna kusanga swika Right, Gweja. Alright, Sharp.